TV atibatike zvechopu yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare iko zvinezvi patinenge tauya kudai so tinenge tauya nepaper 2 tiri pagenerational gap ipapo inova topic iri interesting zvakanyanya, topic yekuti vanhu munyatsonzwisisa kuti zvematongerwo enyika zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. Saka regedzai tikontinye pane petakasiyira nezuro makazvinzwira mega zvaitaurwa naComrade Whitehead. Vari pano zvekare, regedzai tikontinye. Comrade Whitehead, toti good morning, muri seiwo ikoko? Tamuka mamuka sei? Aiwa, tamuka zvakanaka isusu. Nezuro takazongosira panyaya pamanga mape kuti vanhu vari ndakanzwa pachinzi Douglas Mahiye akachata anga ne 60 years. Saka kana anga 60 years akaenda kuhondo kwacho aine makore mangani, ndo patakabva tangosira ipapo. Let's continue because vanhu vakawanda vakasara vari curious kuda kuziva kuti chii chakuda kutaurwa futi ipapo. mangwanani muri yeZimbabwe mese makateerera kwazino. Tiri kuedza pakuti tionesane vanhu veZimbabwe kuti hakuna chinobvuruka singa mari, chinobvuruka chinomara. Opapayo konke kuyahlala phansi. Tataura nenyaya generation shift. Yes. Unoda kuti nditange nyika yeZimbabwe ine tsika yekuti haina mbogara yakasunungurwa nevanhu vakuru. Iyo history yeZimbabwe iyo. Ndokuona akafa baba wake akatora nyanga ane 30 years. Ndoda kuti mabate ipapo. Okay. Mbuya nehanda pavakahemwa, she was 40 years, 50 years. That means akatanga hondo yake ane 40 kind of 30-35 thereabout. But akazofa ari pa 50 years. Sekuru Kaguvi anga ane 40 years paakafa. That means hondo yakakaita ane 30 years. Ndoda kuti mabate ipapo kuti nyaya yegeneration ino yakakosha sei. Kuchizouya vana urombo nana masoshandlo vari vakomana vachatsvaga mabasa. They are early 20s, the mid 20s and 30s. Vakatanga yainzi ICU party. Tichibva ipapo uchizouya vana Joshua Nkomo. That was 1923, remember? Na Benjamin Urombo naana masocha nevamwe vavo. Uchizouya yana 15 ANC. Yakapindwa naana Joshua, vana Rugare Gumbo, vana Maoema, vana Ndavani Mustole, Innocent Kalen Company. They are all of them vanga vari vakomana kuma 30 years ipapo. So zvese zvichiitika izvi vaitora kune vamwe vana masocha vakamhanya, ukasvika nguva yekuti vakura kukapinda vana Joshua Nkomo nevamwe. Naivo vakazoti vakomana ava zvekupfushira madhibha zvakona izvi, ngatitsvage vakomana. Vakakomana vakauya vakati isu hatichafushiri zvamadhibha, takunobata gig. Ndeimwe generation yema 30 years iyoyo. 20s, 25, 30
18 ndiyo macomrade ndiyo vana mukoma yamai vashedza kuti vana mukoma ndiyo generation yacho iyoyo ndiyo akasunungura nyika. Alright. Ndiyo generation yakasunungura nyika. Saka kuroti continue. I wanted to ask something. Commander. He was he was about, is it 25 or so years, 32 years when he became the brigade commander. Oh, okay. Right? Yeah. So each generation yakasunungura nyika iyoyo. Okay. Kana sitaura kuti generation shift hatisi kurevera kuti nekuti tashora vakuru kuti vakwegura. Aiwa, inature inoti iwe watamba nebhodzika kutambe vanhu. Alright. For 45 years generation iyoyi ndiyo iri munyanga, ndiyo yakura nadzo. Yasvika nguva yezvino nekuti aiwa nyama dzakuramba, mweya uchiri kuda asi nyama dzakuramba. Just natural. Hakuna mukakazana, hakuna politics, hakunei, ndezvaMwari. Jesus Christ himself akatora nyanga yeumambo wababa wake wokudenga at 30 years. Okay. Chaga the Great akatora nyanga after the death of his father at the age of 30 years. So you can see how the importance of 30 years. Yeah. We are seeing it in West Africa now. Chirukutanga ikokoko generation iyoyo. Right. Yeah. So ngatidzoke panyaya. Yeah. MuZimbabwe ZANU-PF yakavambwa 1963. It's about 60 years ago. So generation yavo yakavumba ZANU-PF ndisu takuenda tosiya ani. Okay. Makakadzanoedza kuitwa aya asisina basa nevasikana vezera vakaenda kuhondo, vezera vana masoja, vana Mugabe, vana Nkomo, vana Innocent, vezera iroro, simukai, Zimbabwe ndenyu. Hatisisina nguva tiri neni taapadhuze nekufa. Iye zvino tiri kutorayira izvozvo. Generation shift. Hakuna mukakavadzana, hakuna mpikiswano. There's no argument about that. Okay. So 8 yasvika. The last war veteran muchiuto zvamuri kutaura, the last war veteran muPolitburo, the last war veteran muJipa, the last war veteran madetainees, ndiyoyi hapasisina. Come 2030 vese vanenge vasisipo, kwete nekuti vafa, asi nekuti mwaka yavo yakwana havachagoni kuenderera mberi. Okay. So kana vamusina kugadzirira nyaya that time yasvika makavarairwa.
ifike lilibele lonke lengaboni ukuthi kuyiwa ngaphi. So yesterday I ended up by saying, when Chamisa is coming up now, it is not because he wants to. It is a generation calling. That's not what is important. Okay. It is calling the generational gap to be filled. Is calling because in nature irikuti nguva yenyu yakwana. Umaruva, umadhorobha, umaticha, umapurisa, umasoja, ndiyo generation yacho iyoyi. Moda kuona Zimbabwe yakaita sei kwemakore mashanu noterera. Argument iri kumZANU PF ndeyekuti aiwa isu veteran ngatitange tapera hatifaniri kusiya zvigaro tisina kutonga hazvichashanda. Nangabva nekuchenjera kwaakaita ndobva aona kuti nyaya yakupera iyi ndiani achachengetedza ufumi hwangu nevana vangu, ndiani achadzivirira vana vangu, ndiani achagona kukwikwidza generation iyi. Isu hatichagoni. Ndobva apinza Tungwarara naDagwirei kuti kumasoja uko next general CDF, next general Zimbabwe National Army, next Air Force Commander, General Watson, ndiani vese vakuzopinda vana generation yana Tungwarara, generation yana Chamisa. So in preparing kuti come 2027 ZANU PF vadhara vese makutodona kwakupinda vakomana because unenge kwaane vakomana. Chamisa musanzwa kutaura kuti anaba ties zvamunogona inofita generation yenyu yekusunungura Zimbabwe from ZANU. Ndakataura ndikati vese vaibvai kutamba munhu ndiri mumastage umu, hapana munhu wacho wese akati pasi neZANU PF. Yes. Pasina Mnangagwa. Ndinoda kuti general atore because general muwo veteran nguva yemawo veteran yapera iye zvino kwaimi vakomana chipindai. Isusu tatamba zvedu zvakwana. Nyika ndakupai kuti inyika yeZimbabwe isati yambotorwa neHarare akazithathwa ngamaxhegu vele yamajaha ulobhengula wayebutha amabutho atitora vakomana kuti vaende kuchiuto vanorwa vanorwisa mabhumu nachipinda. Isuwo tikaenda tiri vakomana tichinorwa uhondo tauya nyika taichengetedza nyika tikaipa runyararo nyika vanhu vari kugunun'una iye zvino takwana 45 years ukasanganisa nemakore angu ekuberekwa wotora ne45 years. So that means we are over 60 years. Yes. ZANU PF yakavambwa. There is no argument about that. Kana nature calls
all what you need to do is to respond. Haugoni kumisa kuenda kuchimbuzi wewe. Kana yakwana nguva yacho yakwana unomhanya chete. So ndiyo nguva yacho iyoyo. Yes. Mawo veteran imi muri kuZANU-PF. Imi vakuZANU-PF. Nekukule tinogara kuti vaipanotitaurira. Ndokuti inini verengai mawo veteran ari kumusoro. Madetainees akusisina. Why pasisina madetainees? Ndo vakatanga hondo, vakatanga kusungwa from 1960s, from 1950s, 60s up to 65, 60, vakazotanga kuburiswa kumajeri 1974. That means they were far older than us, mawo veteran. So hakusisina nhasi munhu angati ndakararama ndandiri mudetainee asi achitini ndine 70 years ndine 69 years oti angari mudetainee inhema idzodzi. So havasisipo. Kana arimo mupenyu ndivo vakunzi Council of Elders. KuZANU-PF kune maboka iwawo, kune National Consultative Assembly, ndeyama encyclopedia yeZANU-PF. Vaya vanga vari kumadetainees, vanga vari kune nzvimbo dzakasiyana siyana, vaifushira madhibha, vakavamba musangano, vakauvumba, vakaukanda kuvakomana kuti indai nechinhu ichi, munouya netsvimbo. Vakomana vakayambuka rwidzi vakanouya netsvimbo. Ndivo vanonzi National Consultative Assembly. Iye zvino ndakanzwa zvakunzi kwane Council of Elders. So zvese izvo zviri kugadzirirwa kuti imi vana mukure. So luckily just yesterday for this ndaona ndingiri video ichicirculate mnanga kwaunganidza Tagwirei naTungwarara na uyu anonzi uyu mukangano zita rake mani anonzi Chungwaya, anonzi Chungwaya something like that. They are planning and funding ZANU-PF. They are not funding for themselves. It's no longer about Mnangagwa now. It is about introducing vanhu ava vaviri ava nevamwe vana vanonzi Rungwaya here wacho. Vese vakomana vachiri kukura. They need to mitigate. They need to be put in place so that they compete with those who are outside ZANU-PF, who are youth, within ZANU-PF and outside ZANU-PF. They need to respond. Kuchipurisa kumasoja vanofanira kuonekwa vachikwana. So Mapurisa, the last general commissioner with generation yedu, Dimtamba is the last one. Kana wakapinda 1989 1990 what uchibva kuhondo usati wambosvika pa senior assistant commissioner kana pa chief superintendent tokangana kuti uchasvika ipapo nguva yako yakwana uri kuretire uri sergeant kana kuti uri inspector kana kuti uri superintendent kana kuti uri assistant commissioner kana senior assistant commissioner uri kuretire usati wambosvika pa commissioner general, because the last generation ndi Mutamba. Kana uri kuchiuto. Hello, are we together? What's happening? Yes, I'm listening. I'm saying we are mute here. Yeah, we are together, don't worry. Okay.
So kana kumauto, the last general we-war veteran nditafumanei matatu tatopedza naye. So vakomana vese vakapinda after nyika yatorwa kuchiuto ndiwo makenel, ndiwo mabrigadier, ndiwo ari kutarisira kuti tichaenda paya tonoshepa nyika inoenderana nezvatiri isu, a digital world. We transited from analog to digital. So our army is going to digitalize itself. You cannot digitalize a war veteran. You can't. Nguva yake yakwana. So each generation shift. So this is the time when Chamisa is coming in and they say, ndakuda kuti tino compete on a level ground come 2027 28 nenge bato rangu rinenge rare vakomana ZANU-PF kana china kugadzirira tonosangana mudanga ngatinosangana mutsimi tione ngatinosangana iko. Hey, there is echo now. Okay, that's why I was muting. Okay, you can go ahead. Okay. So this is where Chamisa becomes important. By the way, he has been important ever since. Zviri kutaurwa izvi ndiri kutaura vana veZimbabwe. Zviri kutaurwa zvese nezvaChamisa izvi anochisa. If Chamisa was useless and not meaning anything, hakuna munhu aitaura nezvake. Kutaura kwake kuti ndakudzoka vese vangaita tumaplani twavo vakutoona kuti akanganisika. So they will come to you putting on a sheepskin. Mukaitevera, they will disappoint you like they did in 2023. You saw what happened in 2023. You saw what happened immediately after 2018. Yes, you know, kune judgment yakanzi Congress ya December haina kushanda, but that time ndio vakashandisa zvikanzi message zogarai 2014 because they had their candidate there whom they wanted to come on board and destroy the People's Revolution, generational revolution. It is now unstoppable. Mundiudze kuti tapedza maminutes mangani safurikitsa. It is unstoppable. This is a generational change. It's unstoppable. Ini kuZANU-PF ikokoko mukasashandisa mukana iwowo moramba muchingoti mawo veteran ngapinde vana general last crop yehondo iyi vakaunza rusununguko ndio last yavo, hakusisina zvimwe, muchasara muri musango. Ndiri kutaura pano ndiri mumwe wamawo veteran acho, handichagoni kumhanya iyi. Chero kanzi nhasi kwapinda hondo munongonhonga mouraya because handichagoni kumhanya. So I cannot compete neyoung generation. So regerai kupindira nyaya dzeZANU-PF. Ndakataura nezuro ndikati ZANU-PF is not Zimbabwe. Iboka riri muZimbabwe. So regai kupindira because paCongress yavo 2027 hawisvikipo iwewe.
vachanosarudza mutungamiri yavanoda pa2027. Iwe unenge usipo, hausvike ipapo. Saka inguva yako iye zvino kuti utsvage mutungamiriri wako achanokusvitsa 2028 okwikwidza nemutungamiriri weZANU-PF. Isu ngatikakavadzane nekuti tinopinda kumaelection pasina mareforms here. Ngarive dambudziko retu iroro. Let that be our problem. Not who takes over from Mnangagwa in ZANU-PF. That is none of our business. I repeat, that is none of our business. It is a ZANU-PF internal squabble, internal configuration that does not include you. So the stage is yours now. Go on, toramba chinda mberi. What is more important, amukangani your history. Don't forget about your history. Zimbabwe yakauya neGidi. Tikabvumirana kuti Gidi rinopera musi watabvisa muvengi. Kana tamubvisa mubhunu yeye, Gidi harichazoshanda. Vanhu vanenge vakusarudza hurumende yavo pasina Gidi padhuze, pasina Gidi rinotaura. So tarambirira chingoshandisa Gidi. Every election amino interfere. Every election amino interfere. So vakomana vari kuuya ava havazopindire izvozvo, havachazviita, because they've seen the dangers of that. They've seen the consequences of using the army against citizens. Ndivo vakomana vari muchiuto izvozvo. But 2027, 2028 ndivo vanenge vakubata kunyanga, because ava vese varipo amuri kuona vari kuretire, not because vari kuda mutemo unoti indai munogara kumba. Mukaona uchinzi wapromota general ane 60 years, zivani kuti haasi war veteran, doctrine iyi ibata iyeye. Kuya kuPolitburo kuZANU-PF kana vasisarudza mutungamiri mutsva, zivai kuti hakusisina ikoko mudetaining, hakusisina muwar veteran. Vese vapera, vese vana chinomona munoti masenators, ndivo president wesenata, vana mudhedhava, vana nhingi, vese nguva yavo yakwana vari kubva. Vari kubviswa naMwari Yesu. Nguva yavo iri kuti yapera, vari kubva. So they will need a new young man, a new non-war veteran, non-detainee, non-ZANU-PF oriented person kuparliament. Ndiye vachatsvaga. Asi nei nezvehondo. Hakusisina judge achapinda. They increased the term in age yema judges to 75. So 2028 kana kuti 2026 uno hakuna jaji angari kuhondo kana kuti ane nhoroondo yehondo achava chief justice. Kwakupinda vakomana vadiki ndivo vachapinda ipo paya. So this is the high time that you take on that and make use of these people. 30 minutes is akwanaka. Yes, 30 minutes zakwana, but right. You know, sometimes unongwa kushika kukata kuti ndikakata vanhu vanozoti wayo kasika kukata tachida kunzwa. But I thank you so much. We'll continue another one. Tiramba tichingoenda. Okay. No. Yeah. All right, sharp. Mangwana tichaenderera mberi totaura tichaburisa yemawo veteran ari kuPolitburo
ari kuCentral Committee, ari kuArmy, mozvionera mega, then make an independent decision. Isu tiripo kukupakurirai, isu hatine hainazvo, tiri kukupakurirai kuti muzive kuti kana makuenda mberi uku, dzana rarenyu, vana venyu, vazukuru venyu, hamuchakura navo, hamuchafamba navo, moda kuti Zimbabwe imire yakaita sei in the next 10 years. I thank you. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say